wakapenga iwe mai mwana wakapenga wakukanga wakanyanya iwe varume kwaya ishara here varume musati ndinodisa kudla asi pa Jona apa pakanditadza kuti ishara inopedzwa nekuikangamwa. Ah, brume, yo, sada wa dijereira. Right, kwa ishara. Kana ukawa ishara. Unofana kuti unofana kuti ngoudza ndumbura kuti yo. Ndambonjo. Unoshanda ichowe dzara kuti shanda. Kuti ndahle. Unozvudza kuti zvangu zvanhasi zvabhadhara. Zvangu zvabhadhara. Kana wauchida useva nenyama ingozvudza kuti nyama iya yava mungati. Ishara inopedzwa nekuikangamwa. Ingozvudza kuti yava mungati nyama. Ikangamwa ishara iyo watoguta. Kana uchisisa munyu. Itenge munyu wavangati iyo mungati. Chero nedumbu rinozara kuti wauti ndazvimbigwa. Ndokwera nezhara here senda panduwa nebunu. Senda konewa kuikangamwa. Zvokwadi zhara inopedzwa nokuikangamwa. Nekuikangamwa kwaye zvakafanana. Ini yangu ndakadoikangamwa vhiki mbiri dzapfuura. Dzapfuura iyodzi. Ndakati ka. Kubva ndichiri mugwa neyo zhara ndakangokura. Ndikangoti rega nditsvake zano ringandibatsira ndikangowana kuti zano nderimwe chete. Zano nderimwe chete zhara kungoikangamwa.